pa Rhodsview apa siko chakusvitsa ikoko muri ya Zimbabwe nyaya iri ku Rhodsview ndiye kuti kune mwanasikana ane makore ngonda 22 years kuberekwa anoti anobva kwa Gutu kwa Basera angari mukati mekusenza mukati menzvimbo iyi iko zvinozovanga uri mwedzi wechinomwe ari mukati mekusevenza apa asi pa mwedzi munongwa uri musenza ari pamba hapana hama yake yakamushanyira kubva apa iyewo zvakare aikwanisa kuenda aenda pa mwedzi minomwe akwanisa kuenda kana kwana kuite katatu kumba kwawo semunhu ari pa off achidzoka ari pa off achidzoka saka pange pasati paine munhu akuziva kuti iye paanoshanda ndipapi aiwe ega achidzokerapo mwanasikana anoti iye aonekwa ari pa road mushure mekunge aine bag rake nedzimwe hembe dzakasina kurongeka mune zvakanaka achichema akagara achishevedzera kuti vedu andisi kuona ndauya ndikangosiwa pano hausi kuona wauya nani sei wasvika pano nyaya dzanga achitaura ndo dzaita kuti tisvike panzvimbo muri yeZimbabwe ari mukati mekuti iye ndashanda kwemwedzi munomwe ndiri pamba apa amai vepamba apa vakandiudza kuti iyi firiji haivhurwi inovhurwa neni chete kana ndine zvinhu zviri mufiriji iyi mumba mune mafiriji maviri ndini ndinobvisa ndichisa mufiriji iyi iwe unozitora mandinenge ndaisa okay ende chokwadi andamboibata but vakandifonera vachiti ndanonoka kudzoka vhura firiji iyo yandinombotora inini utore zvinhu zvirimo paakavhura ipapo anoti iye ndo paakadzosenga pindo nemvura maziso mvura yange ichivava mukupukuta nekupukuta ndokubva atotanga kusaona anoti aridza mhere akatonzwa senge munhu arohwa mbama yemunhu chaiyo chaiyo ndokubva agara panze kuti abude panze angasakwanisa kubuda panze apa aine vana vavo amai vanga vaenda kuchechi baba vari kubasa vana varipo vana vadiki mwana ane 4 years nomwe mwana ari grade 7 anga ari kuchikoro mwana we4 years ndiye wanga naipamba akamira kusvikira vanhu vasowe anoti iye andira kukwanisa kuudza vamwe vanhu vanoroja pamba apa nokuti imba iyi ihombe iri kabhoisika yakuseri kabhoisika kuseri ndikwanga kune vanhu achinjamirira mai varipo kusvikira vazodzoka akatanga kudzoka pamba ndaamai anoti amai paakadzoka achivaudza kuti amai ndo zvaitika kutaura kuno kwandiri kuita izvezvi kana mwana ndiri kumbobikira andisokwanisa kuona mushure mekunge mandiudza kuti ndivhure ndivhure firiji amai vanoti iwo baba vasati vauya pano itorova pasi itoenda uyezve kana ndikakwanisa kuti inini usati wabuda pano baba vasvike andisi kuda kuti vaudze kuti iwewe hauchaoni pane zvaitika achibva tanga kugadzirwa achibva abudiswa baba vasati vasvika ndo kunosiiwa kurodhi kwaenda kunosiiwa kumarobots ari kuna Enterprises ndo kwaenda kunosiiwa ikoko asiiwa ikoko ndo kwaazoonekwa nevanhu vanga vachifamba netsoka ipapo kuti panapa pane munhu ko chii chaitika ndo pakurondedzera ndo pandafonera chinosvika panzvimbo ipapo asi tiripo ipapo tabva tafonera hama dzake dziri kwa Gutu dzichibva dzati aiwa tinewo hama dzedu dzimwe dziri pai dziri mukati meguta reHarare achivafonera hama dzekuta reHarare nguva yasvika hama dziri mukati meguta reHarare dzichiti takutora mwana uyu tiende naye kumapurisa une nhamba here dzemurungu wako akati ndine hama murume wemurungu wangu pamwe chete nemurungu wacho wese nhamba tinadzo nehouse nhamba nepamba pacho zvese ndinopasiva saka tasiya vakuenda kumapurisa aine bhegi rake firiji yakavhura iyi madhipi kuti upright yakavhura iye idhipi ainzi zvese zvinopinda mudhipi haafaniri kuvhura imomo zvinozobviswa mudhipi zvichiendeswa kwaari asi anovhura dhipi ndiwo ani amai vepababa ari kuti baba handisafanika mbotaura navo zvimwe zvinhu kuti baba vanongouya chitsikafu wapiwa here sezvinoita sei simunhu wepamba but munhu wanditaura naye pazvese ndaamai but chiri kundinetsa ndechekuti vanga vasinganditendere kuona firiji iyi asi vazondiudza kuti tora mufiriji zvakati anga atumwa kuti anotorei imomo kwanzi akadzitora nyama irimo imomo kuti ubike okay nokuti iye ndiye anobvisirwa imomo achipiwa kana kuti zvimwe zvinogona kubviswa imomo zvisiwa muupright handirika asi zuva iri akanzizvo tora iwewe saka nezuro ndo paitika zvinezvo musikana uyu aturara panzvimbo ishi right basa rekushanda pamba apa akariwana sei basa rekushanda pamba apa atori kwanzizvo aishanda
kune imwe nzvimbo. Baba akatowana basa achishanda kune imwe nzvimbo achibva tanga kutosevenza ipapo. Apa tori ne 7 months achigara pamba apa. Okay, rega tizonzwa kuti vadi vateerere vanoti kudini kubudikidza kane nyaya iyi. Chepa Roadville dzimwe dzenyaya dzingatarisirwe kane vateerere manyama dzavakawabatira nhasi dzinoti kudini. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yekwaGutu, kwaChimombe, Sabhuku Muzondo, Basera, Makuasa. Hey, izwai Zimbabwe pakaitika rufu kuchibva kwafiwa. Kwafiwa kudaro mufuyu kwakazoita nyaradzo. Munozviziva muri yeZimbabwe kuti nyaradzo inonzi izvo vagarisani vavakidzani nehama dzese mune chokuita pamusoro perufu kana muchinge makuita kana nyaradzo yacho nekuti munenge muchichema muchibatsirana. Yes. Zvadaro ndakutotsudzura baba pati. Zvadaro pane mukwasha kumhuri yemunhu akafa uyu. Anove mukwasha kumunhu akafa. Sokuti inini ndakaroora kwakanyemba. Tsano vangu kwakanyemba vafa. Sadaro. Sorry. Alright. Okay. Alright. Handikufananisa. Saka zvadaro Zimbabwe. Umwe wavakuwasha. Zvikanzi vedu watakutanga kugadzira manyaradzo. Vachauya nemvura. Vachauya nehuni. Vanowedzera chikafu. Pamwe chete nemari. Zviri kwamuri zvinenge zvichinyorwa. Umwe wevamwe vakuwasha kwakafiwa uku akabvaisa mari yake ndobva tenga chikafu chake ndobva unganidza. Vamwe vana John, vana Peter, vana Rosemary, vana Chihera nevavakidzani vachisa zvinhu zvavo zvichinyorwa muvillage. Bhuku rinoshandiswa ndizvozvo zvaunganidzwa kudaro. Nyaradzo yapera. Vanhu vakati vedu we basa rabatwa mune zvakanaka. Mukuwasha akanga abvisawo zvinhu zvake ndokubva shedza tete. Bata ipapo. Chirongwa chino boshongora segment Papa Isabel. Mati pane mukwasha akazoshevedza katete. Garaya pamuchembere. Right. Ndimadhamuka vatete. Zvikanzi inzwaika. Ndanga ndafunga kudai ndikuzivisei. Pane zvandakabvisa zviya ndakauya nemakabheji ndikabvisa 200 ndikaisa ngoro yehuni plus chingwa ndakaita zvakati. Saka chingwa chandikatenga case dozen riya ndakaita $32. Okay. Makabheji akaita $11. Mari ndakaisa 200 US. Zvese zvandakaita mari yazvo inosvika pa $380. Saka ndati nini pamari yangu yekuroora zvitangirewo ipapo. Zvongoenda kusaidhire mari yake sei yekuroora. Kuroora kwandakaita kuya pane pandakasira. Mobva maisa futi list yacho ipapo kuti ndaapapi pakuroora kwavo. Modidactor. Pazvinhu zvakasara. Pabalance iya. Pabalance iyayi. Pazvinhu zvandabvisa panyaradzo izvozvo. Saka zvinhu zvacho ngazviende pamari yekuroora. Zvikanzi kudini natete? Zvikanzi natete kondonyaya yacho rega tinoudza vabereki. Vana baba vachibva vanoudzwa kunzi mukwasha zvanhu zvaakabvisa panapa muzviise pamari yekuroora. So vana tezvara neveukama havasati vapindura mukwasha. Vari kuti Zimbabwe tisati tapindura mukwasha nesiwo tine listi yatakamupa yatinogona kungomukawo takachinja sekuchinja kwaari kuita. Tisati tamupindura tsika dzedu neunhu hwedu patakataura zvinhu izvi nebhuku parainyora yange isiri nyaya yekuroora. Nokuti kutori nevazukuru, kutori nemanext door, kutori nevavakidzani, kutori nevamwe vakuwasha vakabvisa vachiti nyaradzo. Uyu abva abvisa zvinhu izvi achizvisa pakuroora. Tisati tamupindura tibatsireiwo. Toti kudii? Mukwasha uyu mungazivere kuti akaroora rini? Akatoroora atori nevana vaviri nemudzimai wake. Endi munhu paanoroora pane zvinotosara. Kuno zvinotosara. Anditika zvinozobviswa nekufamba kwenguva. Aiwa vashoma vanenge isusu vakapedzera wani. So mukwasha pakaitwa nyaradzo pazvinhu zvaakatenga nemari yakabvisa akabva ati kuna tete endai munoudza vana baba kuti vadidacte vabvise. Mari iyi iendese kuroora. Kuroora kana panga pasara mari iri 600 iyi 320 votoziva kuti minus 320. Aunza nyaya kuti muti ndiani? Ndivatete. Hanzi kudina. Vacho tete tibatsireiwo. Vana baba kuti vaudza shoko eri. But vasati vapindura
vakagara pasi. Saka vati iwo timbonzwa tisati taita mafungiro edu. Dzimwe dzenguva zviriko sezvo vanhu munyika takawanda. Nokuti isusu atinombogara pasi kuti nyaya dzeroora isusu. Uyezve titori nenguva tisati tatuma mukosha wedu munyai wedu kunobvunza roora iri. Yes. Ende hatina kuti munhu wese ngaabvise mari. Takati anoda kutibatsirawo panyaratso. Okay. Achibvaisa kuroora. Ya, zvakaoma. Regai katinzwe kuti vadiwa vateerere vanoti kudini. Chirongwa chino Unodzidza zvakawanda. Kuona mamiriro akaita kahutano hwako wapinda kunorasa mvura kubudikidza kane teknoloji Isabel. Hanzi vanofanira kuenda kumapurisa, ubva kumapurisa vodzokera nemusikana uyu anopiwa sarari kana kuti mari yake. Nokuti akashanda. Kunyaya yeurwere hwaanawo. Ya, ipapo manje pachatodaka kuti vabatsiri vapindire kuitira kuti mwanasikana uyu abatsirikane. Ichokwadi. Mukwasha akagona 100%. Tinawo vanhu vakadaro vasingagoni kutenda zvinenge zvaitwa nevana vevamwe. Tikamubata mukwasha iyeye tinomunzwa zvakawanda zvakaitika kuti azodaro. Ndinonzi Mai Meki pamufako sebaba Isabel. Avaiwe hanzi mukwasha akagona. Munoti kudini baba Isabel? Aiwa kuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro? Aiwa zviti. Chimwe nechimwe ngachimire nezita racho. Okay. Chimwe nechimwe ngachimire nezita racho. Kana tanzi tikunodzara nyemba, inyemba. Nyimo. Donje, idonje. Noti donje munyemba. So Mai Meki kumfako semuri kutika vanhu vanofana kuappreciate zvinenge zvaitwa nemukwasha. Anditi vanhu vakatendwera apa. Ko iwo vakamugova vachiti ndofunga takaita mistake papepa ratakanyora realist yai. Tafunga kugadzirisa kuita zvimwe. Izvozvo hapana. Mistake yekuita sei? Andilisi munenge masainirana. Ko iye apa mistake yari kuita kai. Inyaradzuka isiroore. 0713938538. Mukati medzimba dzoshidza kuti Westgate kusanganisa neku Mablane. Ku Westgate kuna amai nemurume wavo vaishandira mumwe munhu. Asi munhu yanga achigara kunze kwenyika, vachigara mu 2 rooms. Kozite mumina uzanga iripo yangene mudziyo yemunhu uyu. Vachishengeta mudziyo iyo. Vachibva vashanda kwemakore kwanda iyo 13 makore. Vachishanda apa. Asi vashanda kudaro murume akazobva akasiya mukadzi. Murupa rudzo basa rakati kana murume aenda imisara muchishanda. Ndobva vasara vachishanda. Izvezvi murume akaenda 2019. Mukadzi akasara aripo. Izvezvi murume akazobva kunze kwenyika achibva angosvika. Asvika kudaro muri yeZimbabwe achibva asvika kuti kuna mai vaya mune kumwe kwamunokwanisa kuti muendere pamazuva 2. Zvikanzira mukadzi uyu andikwanisi kuenda pamazuva 2 pakati pemwedzi uyezve andikwanisi kuti ndiwane pamwe pokugara. Zvinotoda nguva nditsvage pokugara uyezve imi ndatinombokanganisirana. Ko chii changoita kumungosvika muchingoti munhu buda. Uye kana mada kuti ndifambe ndine nguva ndichishanda panapa dai mandipawo mari ndikwanise kufamba ndikutsvaka kuenda kugara. Zvikanzi ndataura ndizvo uyezve mari yebasa handina mari yandiri kukupai. So ndataura ndizvo. Vari mukati mekuronga izvozvo vakangoona murume asvika kumapasi 7 dzemanheru nemotokari inove rudzi rwekombi. Vachibva kutosvika amai ndauya nemurume wandira uyu wamasingaziva. Ndiri kukumbira mugolonda zvinhu izvi. Mumota menyu izvezvo chandisakwanisa kukubatsirai pari zvinhu izvi kubvisa kuisa mubhedha pamusoro pekombi nekuti hamukwanisa kukwira pamusoro pekombi. Ndobva vatolodha zvinhu vachibva vatakurwa nekombi vachibva vaendeswa navo vakanosiiwa ku Mablane muri yeZimbabwe padhuze nemugwagwa padhuze nemwe imba ndio pavaloderwa. Mukaenda izvezvi pa WhatsApp channel yedu muchaona pavasiwa ipapo nevana amai varipo ipapo murume achisipo akatoendawo. So vanga chichema vachiti ndangosiiwa mari handina kupiwa 13 days nishandira munhu handina kunetsera naye kana kuti ase midziyo yake ndaichengeta mune zvakanaka asi ndangosiya ndangodhambiwa pasango achibva toshedza kuti ini ndakuenda handizivi ndikupera kunoita mabasa here. Ndobvapo ndopinda mukati menzvimbo yekwekwe. Kukwekwe kune mukadzi anga akaroorwa ari pa number 2 sebarika. Ari pabarika kudaro mukadzi uyu akaita mimba dzinokwana kuti 3. Yekutanga yakabva, yechipiri ikataba, yetatu yaiko zvinozvi ndo yasomuuraya. Asi akafa achitaura chiti izvo ndakutofanira mukati mekubara asi chiri kundiuraya ndiri kuurawa nemunhu ari padhuze. Afa kudaro hama dzemukadzi dzakashedzera mashoko ekuti izvo hatizi kukwanisa kuenda kunoviga mwana wedu tisatamba mukova mukwasha tione chii chakauraya mwana wedu nokuti vaiziva kuti pane barika rine mutauro pamusoro perudo runenge ruri mumba omu. Ndokubva vafamba mukadzi achibva aiswa semutumbi kumochari kwemazuva 4. After 4 days zvikanzi tauda kuviga mwana wedu asi vabereki vemukadzi vakati tisire simba nesimba rekuti mukadzi wedu achavigwa sei. Ndokubva vauya nemunhu wavakauya naye ndiye akati iye nevabereki mukadzi muri yeZimbabwe vavakidzana nehama kubva kumukwasha kusvika kuhama dzedu. Munhu watinaye uyu
ndiye achanga achitungamirira pabasa rekuviga mufi wedu. Okay. Zvese zvachaitira nezvachaita, kana paine masahwira kana paine vasukuru, hama dzemukadzi nehama dzemurume, mese garai pasi. Uyu kunyangwe asiri hama musingamuzivi ndiye achatitungamirira pabasa risina kuita iri. Munhu achibva achiti izvo, ini zvandiri kutaura panapa hamuzi kukwanisa kuonekana nemufi uyu tiri panze pakasvika zuva renyika. Vanhu muchaonekana nemunhu wemumba muchinoona kudaro. Uyezve kana ndazomuisa panze ndichaisa mvura inenge iri muplate, ndichaisa plate nekapu. Munhu achasvika ochera mvura mumugomo, wodira muplate, wogeza, then wosasa kumutumbi, wobva aenda hake. Vanoda itai, vasingadi itai. Asi hama dzepedyo vaigara nemunhu, hama dzemukadzi nehama dzemurume, aiwa munofanira kuti muite chiti kwezvo nekuti hama yani. Asi vamwe vakaramba. Vanhu vakaita vachitendera kusanganisa masabhuku nemanext door, vasukuru nehama neshamwari. Mukadzi anova ndio amai guru vemunhu uyu pabarika. Akabva asvika, ndobva tora kapu yake, ndobva chera mvura mugomo, ndobva dira muplate, ndobva nyika maoko. Akuda kutosasa ndiye mhere kwetsu. Baiwe ndokutanga kuita singe munhu ari kukwenya achiva akutobvisa hembe. Vanhu vakabata munhu vakati bedwe anogona kubvisa hembe we, nokuti muroora pano. Ndiye zvakare mukadzi nyina wemunhu uyu afa panapa uyu. Kusvika vazomutora vakanomufarira mumba kuti vakwanise kuenderera mberi nenyaya yekuita sei yekunoviga munhu. Achibva ataura zvakare kuti bedwe zvandiri kuona pano handina kuona muchimira pano, nokuda kwemunhu uyu nezvakaitika panapa muchaona zvakawanda. Vanhu vakasapupura kana kusataura zvakaitika panapa muchaona zvakawanda. Mukadzi uyu akanorayiswa mumba, after 2 days mukadzi iyoyo akazowanikwa akafa ari mumba make. Maiguru vaya. Asi vasati vafa vaitaura nyaya yekuti izvo inini wani patakamboita majana ekutanga ndine zvandakaitawo wani. Aiti une zvawakakanganisawo wani, but pawakakanganisa handina zvandikakukanganisira wani pakuita kwa. So mashoko avaitaura aive mashoko ekuti vakataura anti asingari kupikisa senge munhu akurwara mangwana kuseni achibva amuka akafa ari mumba. Amuka akafa ndobva atorwa, achibva atorwa nemapurisa ndobva aendeswa kupi, aendeswa kumochari. Hama dzemukadzi uchibva dzashedzera dzakadizvo, mwana wedu akaurawa nekuda kwerufu rwenyu. Isusu hatitoda sei hatisi kuvigwa. Mhuri yeZimbabwe kutaura kuno kwatiri kuita, murume mumwe chete afirwa nevakadzi vaviri kubva parufu rumwe chete. Yes. Mukadzi wekutanga akafa, wepiri achibva afa. Asi wepiri ari kufa achinzi iye adzorerwa mushure mekufungidzira kuti ndiye akauraya mukadzi mudiki pekutanga. Saka hama dzemukadzi mukuru dziri kuti hatisi kuviga mukadzi uyu kusvika mukadzi mukwasha tafamba tizive kuti wedu akafa nei. Vekutanga vari kushedzera vachiti tine zvatakaita kuti wedu tizive kuti akafa nei, asi tiri kufungidzira kuti akafa nekuda kwemukadzi mukadzi mukuru. Saka mukwasha ndiye ari pakati izvozvo avasati vafamba. Ashaikirwa nemadzimai ese ari 2. Ya, ndechekupi kwekwe. Zimbabwe munoti kudiniko machibva kacha kukwekwe. Tobva tadzoka ka panyaya paWestgate. Mati mimi murume nemudzimai. Yes. Vaigara pane mwenzvimbo. Yes, vachishanda. Asari kuchengeta pamba, muridzi wepamba apa achishandira kunze kwenyika. Murume achibva azosiya mushure mekunge mari yakanga ichitambiswa ma150 mari ikadzisokeswa pa$100 ikasvika yapa $50. Akati payava ndichakwanise chimukadzi chisara pano nditsvagewo kumwe. Asi basa ende iye muridzi wepamba akati kana murume aina no problem iwe chigona kushanda. Kubva 2019 vaingoshandisana, asi murume wewe akangwerika nangosvika achite tsvakai pekugara nhasi kana mangwana. Baba kuti murume wemudzimai uyu adzingwa apa ari kupi? Ari kune imwe nzvimbo yaari kushandira. Vachiri vese murume nemudzimai. Havachisiri vese, murume achafona achawanikwi. Murume paakaenda kunotsvaga rimwe basa akabvaramba mudzimai. Mukadzi achivasara ega. Saka mudzimai ndiye asvika achibviswa pamba. Ndiye abviswa pamba, ndiye wamuri kuona uyo angosiya adhambiwa nezvinhu zvake. Uyu munhu aigara kunze kwenyika aimubhadharira mudzimai nokushanda kwaaita. Aibhadhara, but mari yakatanga iri 150 ikaenda pa100 angakupiwa $50. But vachiti kunyorera kwatakaita semunhu akashanda 13 years ndiri pamba ndine dzimwe mari dzandafanira kupiwa. Hapana yapiwa kusanganisira 50 yacho yepay, angosiyiwa pasango, hapana chasiyiwa, achibvarwa pasi. Ya pakaipa. Saka izvozvi ari kupi mudzimai uyu? Ari muMelbourne ndokwaari izvozvi paangosiya adhambiwa, ari kuzama kutsvaka kuti pane paangabatsirika here kuti ambosanisa zvinhu zvake kunokura kungodaya. Anani? Ari ega nevana vake vaviri. Ya pakaipa. Hana hama dziri pedyo. Hama dziri pedyo asati anzwa kuti dziri papi. Amen. Regai tinzwa kuti wadiwa vateereri vanoti kudini 0713938538.
tight itai mudeme titeka nyaradzo vamwe wese anobvisa iye panopera nyaradzo obvaudza tete kuti zvandakabvisa izviri worth $300 endai palist rangu rerora munodidacta ipapo. But baba pati mukadzi wemurume uyu ari kunyarira pari kuti zvasvikire kumudzimai wacho. Akanozodzwa tete tete vasati vaendesa nyaya vanotofondera mukadzi wachona uyu. Uri kuzviziva here zvaita murume wako kuno? Okay, mwaziverei kuti mukwasha murume uyu akura sei? Ane makore 27 years nevana 2. Yeah, 27 years. 27 years. Vomasi babasho. Ndosaka zvanzi nakawa panoda ka brain test. Nemucheka mbitana. Ndokunonzi kuzvidza darika. Matizotendera basho. Mati mune update hey. Ya baba vekugokwe. Baba vekunotori rekukombisa mwana wemunin'ina wavo akaroorwa kugokwe senda vachiti baby deya uri sei uri kutonhora unofunga ndinorera nani vachizotora lollipop ranga riri muromo make vakatanga kuridya ivo vakabata bag. Yes, baba vachibva vabatwa nemapurisa kunzi mwana akombiswa plazima tumira manuti pictures right vachivapinda mudare redzimosva. Saka kana muchida kunzwa mutongo wacho apiwa baba voita sei vatereri endai pa WhatsApp channel yedu manya ipa National FM WhatsApp channel kana usati wa joina ingotumira ka word lokuti link pa ma WhatsApp numbers anoti 0713 938538 0713 kana 0712 393852 0712 393852. Zimbabwe, garai kama joina, garai kama enda ku Premier Bet. Chikoro bereki vari kuti iwo kuchikoro uku vakada kunobhadhira ma school fees. Vabhadhira ma school fees, vachida kubhadhira ma school fees kudaro baba vari kudhorobha, mukadzi nevana vari kumusha. Okay, vachibva vabhadhira imwe mari zvikanzi munofanira kuti mupedzise mari. Baba vari kuti iwo chindipaiwo bank account yechikoro ndiise mari. Headmaster vari kuti atidi zvebank account uya necash wakabata maoko ndio yandiri kuda. Nyika ine inotapira mari inongoda data pamwe chete neNational FM. Yonakirwa zvako mati chichiri kuitika. Chikoro chakatendera kunze mari dzese dzakatendera nemutemo wenyika kuti mubhadhare munobhadhara. Okay, mai vari kumusha, mwana ari kudzinga rudzokera bumba, mari iripo but nzira yavari kushandisa ndiye banki kuti vaise mari. Headmaster kuti endai munobuditsa mari mobata US moya mogamuchidza inini maoko. So bank account andidi ndoda cash. Primary secondary. Chikoro chiri kupisha, chiri kuwedza. Yes, avasi kuda kuti mari iswe mu account yechikoro. Vari kuda cash, ada kugamuchidzwa maoko US. Asi baba vangu achidaka kubhadhara nezigi ndifunga. Okay, zvirimo pamutemo ndizvozvo. Nyika ino inoshandisa mari yese. Yeti basa ari kuramba achiti aiwa bank account unoidi bank account yechikoro unoshanda kuchikoro iwewe. Ndiana unza nyaya baba vane mwana ashandi kuchikoro. Mwana ari form 2. Makwanisa here kubata mutauriri we primary and secondary education. Avasi kubatika baba ndoro kana muchitinzwa wabatikai. Honorable Minister Torerai moyo mabvibvaka dziri kuitika kuwedza. Yeah, it's okay. Asi zvinobata makawanda izvozvo. Ndizvozvo izvozvo mukazotarisa pa WhatsApp channel yedu zvikoro zviri kuitika nyaya idzi zvakawanda. Nemhaka yei vachiramba kuti mari iswe mu account yechikoro idarike yapinda muoko mavo. Vana kuita sei yangari mari ikoi mari yasara. Ando vanotaura mari yasara. Dai mabvunza kakuti imari yawanaka. Baba kana muchitinzwa tiudzei kuti mari. Okay, tisatapinda kamuchitora yakafamba sei kore zuro. Nasi ndipo ipinda matarazi moshoka. Ndine zuro. Okay. Zimbabwe vakabva vanziwo 2 months dzavo vachita community service. Vanenge vachiitira community service pachipatara, pachikoro,
pa police station vari kushandira kupi tinozouzwa parushandira mkoba kebi aiwa tsvaga information yes information tinokuudzai muri yezimbabwe ndepapi pavari kubata kuti mukangoona varipo moziva kutoti ndo vai 2 months paita munango pantedwe halo pa National FM radio 0713938538 hello pa National FM Kumagasimba replafiza. Musha magadi tinosimba magadiniko Tiripo totosimbisa nemina bozo magadiko. tinosimba magadiko Tiripo ini ndonakurwadziwa nechanda ona semwana uya aitiswa bofu ini zvinoda kuti angapiwe here mari yake pei yake kuti aone kuita zvimwe zvinhu zveupenyu hwake. hapana chapiwa saka inini ndinotokumbirisisa kuti dai vanga vakwanisa vagona kunodzorera vaina mapurisa vomudzorera ikoko kwaakashanda ikoko kuti aone chinomubatsira muupenyu hwake nokuti vakatomuitira utsinye ivo ndo vakaromba ene ngavaoneka vachamudzorera ikoko. sei muri kuti vakaromba amai ava vakatoromba nokuti kutoonekwa munhu haungati uchivhura firiji ka wotanga kutosipirwa itori nyoka yakatomuhingirikina kumeso kwake mwana uyu. mungati imimi pane nyoka dziri kugara mumafirijere vari kuramba vanotodzigarisa imomo nokuti ungati uchivhura firiji takakura tichiita zvemafiriji ini nditori gogo vanotogara kuguruve ndatomu 54 years handitandamboona mashure akadaro iyi zvakaoma sei kuti mukadzi uyu anga asingade kuti murume azvizive ndo zvandiri kutaura mukadzi ndiye akatoita meti dzake nokuti ukada kutarisa paakatanga achitaura kuti inini zini ndinobvisa zvinhu zvese saka chakazomupa kuromba zvakunoita unotopedzisira wakukangana zvawakamboita mukoo unenge wakapiwa. ai tiri kutaura nani zviya muri kutaura nagogo mai makosa kuguruve kuri seko kuguruve nhasi gogo kuguruve kuri right ndafara nekupinda muzvirongwa ine ndinotokukoshesai muri tuna bhozhongora makatanga chirongwa ichi muri kubatsira vanhu vakawandisa zvekuti tinotendei ngomutsi 071393 mukwasha ndiwe kupi kuibamesabheo igutu ke kwagutu okay rega timbonzwa mumwe muteereri kuti anoti kudini 0713938538 halo pa National FM yesidaiwe Patrick nawashi ita zulu mutiseko naye vakomana yesi Peter yesikati pati ndiwe usati warora wachanya kubairwa watanga wachidzinga gejoka kuri seko domboshava chitombo chako kanaka kukudziirira wena tibatsire tinzwe chokwadi mukwacha akabhaiza zviitike zvaakaita sei muri kudaro aiwa kana pachiitwa zvekuroora zvataona bhozho ndo chokwadi kunaka pachiitwa zvekuroora patwa zvekuroora kana pachiitwa zvekuvaka makuva ndezvemakuva kwetoti pari kuitwa zvekuvaka makuva kuti handizo mari andabvisa pakuvaka guva zvipendi ndaise kuroora saka hausi kubatsira une chinangwa chako kana kuti pane kakuna karipo kavakaitana mumurimo mukwasha pane zvaari kuona zviri kuitika saka iye manje akuda kuti akakuda kufikisa manje hama dzemukadzi sezvo vana tezora vasati vapindura unofunga kuti vachati kudini ndoni mukwasha achibudirira ende vanenge varitomurongerawo bhomba hombe kurongerana iye abudirire panhau yaari kuda iyo atokonzeresa hondo isingatopere kwaari manje handiti haangasingafanhi kudaro anogona kunge akatoteerera pachimuti obvaziva kuti inyaya yake anofanira kuita semukwasha mukwasha handizive pamwe anomwe akambwa haazokwanise anenge achingoti akangoramba akaruma paakaruma handizozoti iye achinzwa anenge achiti anozvifambisa sei bhozi kana iye ari soba kuti aende kunoti atangidze nyaya yakumbire inonetsa ndoenda pane mwana uyo kana wekuvharirwa wekuita bofu uyo akasvipirwa mune nyoka mune nyoka mufiriji mune nyoka havhozi hazvingoitike vakatoromba vanhu vakatovhirinza ende kutsinya vakunomudhamba dai vakasiya kufamba naye vachivharavhara akakana ivo vasingazive zviri kuitika kutoshedzera kuti ibva panapa baba vepamba pano vasati vauya kana vakasvika uchiripo usavaudze kuti waita dambudziko rokusaona
kurati vati zvavari kutoziva zviri kuitika baba muzvirofiriji imomo vaberi mwana afana kufambwa naye pari go back stand ivo vaita mapofu ati zive firiji ya pakaipa ingoti kana kungoenda pa WhatsApp channel yedu munozionera zvakawanda kubudikidza nenyaya dziri kutsudzurwa napapa Isabel. Nani ari kupi? Ngutaira na maita diwa pachitungiza pa St Mary's. Pari seko pamusha mukuru apo. Karibu. Taura itenzo. Wakaromba. Vapi? Awe kumwana wefirija. Ngavadzokese mwana ikoko wataure zvakazara. Ora ndiwe mudzorera ikoko. Saka kufunga kwenyu muri kuti vakaromba. Vanoziva zvavanoita mufiriji mavo. Shuwa. But kana vanga vakaromba vachiziva zvaka zviri mufiriji, sei vakaudza mwana kuti enda unovhura? Vakakanganwa mhiko dzavo. Vakakanganwa mhiko. Ya pakaipa tinotenda. Maita zvenyu. Maita henyu. Vachada kukubatai munobatika sei? Icho kwa demu ya Zimbabwe. Ngachida kundibata munondibata pa namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa Peter Zulu po Rikiti voto sangana mangwana Heritage Village apo paseri pe National Sports Stadium handitika ndio panenge kapane 2025 Sadik Anti-Sanction Solidarity Gara vaimbe wakawanda kona ngale Makengbazi vanenge varipo ipapo saka handei tichitika